mufaro wedu kuva nemi pano paDestiny TV muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Sekutaura kwatinogara takaita kuti munhu wese achirarama inyaya. Munhu achitofamba itori nyaya inenge ichifamba. Nhasi uno mustudio tina Cornelius Chiwaka. Makadini enyu mukoma Cornelius? Ndiripo kana makasimba zvenyu. Makakurira kupi, makazvarirwa kupi, mukakurira kupi, mukatamba bhora rechikweshe kupi? Ndakazvarirwa kumusha kwaRusape, ndikakurira kwaRusape, ndikatamba bhora rechikweshe kumusha kwaRusape. Ndatara nyaya yekutamba bhora rechikweshe. Asi ndiri kuona kuti mune madondoro. Saka maitamba bhora rine madondoro ere? Kwete. Ndaitamba bhora ndisina madondoro. Ndakazokuwara mushure mekunge ndakura. Ndakuya kuzoshanda, ndakushanda muguta reHarare. Ndichitengesa, ndichita inonzi vending. Nhasi uno ndo nyaya yatoda kunzwa yakaitika muupenyu wenyu. Mungatitsanangurire kuti chii chakaitika, musi wamakazokuwara wacho, maive papi, chii chakaitika, imota here, zvakafamba sei? Ndakakuwara mushure mekunge ndichitengesa mvura ichibva yatanga kunaya muguta reHarare, ndichitengesa muzasi mebuilding muvaranda. So kwakatanga kunaya mugore ra2024 musi wa2 April 2024. Saka building yakabva yakolapsa mushure mekunge mvura ichinaya. Ndo pandakatyoka gumbo ndichiedza kuda kutiza kuti ndinowanda mvura. Ndichibva ndakundikana ndatsikirirwa nevaranda rebuilding kuna Chinoi na Bank Street. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe rakanzwa building yakambodona muguta reHarare muna Chinoi. Nyatsotsanangurirai, musi wakadona building iyi ndimega makakuvara here, pane vakakuvara here, zvakafamba sei? Kune nhamba yevanhu vakakuwara vanogona kusvika 6. Asi munhu akakuwara zvakati nyanyei ipapo ndini. Ndakakuwara ndikabatsirwa nevamwe kubva panzvimbo yandakandiri nekuti ndakandisasakwanisi. Ndachikoka gumbo ndikatakurwa ndikaiswa muambulance ndikaenda kuchipatara cheParirenyatwa Hospital. Saka makangokuvara gumbo chete? Ndakakuwara gumbo rakatyoka ndichibva ndatsemuka musoro ukazondosonwa kuchipatara. Kana imi muri kuti building rakadona, mati maida kuenda kunowanda mvura ipapo, asi mataura futi nyaya yekuti imimi munoita zvekutengesa. Zvinoreva kuti maitengesera pasingawandike mvura here, saka pamange maenda kuenda kunotengesera panowandika mvura? Ndaitengesa ndiri muvaranda rebuilding sezvinoitawo vamwe mavhenda kutengesa muvaranda rebuilding. Saka ndo pandairarama ndiri ndisina kukuwara, ndiri mutano. Ndo kubva mvura yatanga kunaya zvakanyanyisa, pakaedza kutiza vamwe wachitiza mvura kuti wapinde mukati wawande mvura, ndakakundikana kuti nditize nekuti ndakasaidziwa nevamwe nekuda kwepressure. Ndichibva ndadona, ndokuda kuti ndisimuke ndakatsikirirwa nevaranda rebuilding. Ndichibva ndatadza kusimuka ipapo ndokubva ndachikoka gumbo. Kana muri kutaura ivimi kuti mvura yakanga ichinaya zvakanyanyisa, vanhu vaitiza mvura vachipinda mukati mebuilding? Hongu, vaitiza vachipinda mukati mebuilding. Imimi pavaranda pamanga muri paitonaya? Paitonayawo zvakare. Saka maida kutotizawo mvura yekuti mupinde mukati maipinda vamwe? Hongu, ndaida kutotizawo mvura ndichida kuendawo pane vamwe. Kana muri kuti imimi maitengesera pasi pevaranda iri, dzimwe nguva chinhu chisati chaitika vamwe vanomboti takambozviona, imimi muri pasi apa mune masounds amaimbonzwa here achiitika pabuilding, kana kuti makatoshamiswa musi mutotona building ichikolapsa? Handina kubvira ndambonzwa sound panzvimbo iyoyo. Ndakatovhunduka kuti building yakudonha muguta reHarare sei, iwo mabuilding achiwakwa zvinotarisirwa kunzi anenge akasimba. Saka ndakatovhunduka kuti building yakudonha mutaundi muguta reHarare munofamba vanhu muchiraramira vanhu sei zvisingatarisirwi. Handina kumbonzwa kana sound yakanga yambobuda mumashure imomo. Imimi kudonha kwamakaita, makadonha masaidudzirwa nevanhu here kana kuti makadonha pakadonha building here? Inini handina kudonha pakadonha building. Ndaitoedza kuda kutotiza nekuda kwepressure yevanhu vakanga vakaunganawo muzasi mebuilding vachiedza kuwanda mvura.
asi wakaona kuti panapa patakawanda mvura muzasi mebuilding hatichakwani ende zvakare pari kunaya zvakapfurikidza. Saka takata kutozama kuti tichibva panzvimbo iyoyo tichipinda mukati munzvimbo yakachengetedzeka musinganayi mvura. Saka nekuda kwepressure tiri pabuilding ipapo ndo pandakadonhedzwa nekuda kwepressure ndokubva ndazotadza kusimuka mushure mekunge ndatsikirwa gumbo. Mataura kuti vamwe vakakuvarawo asi mimi ndimi makanyanya kukuvara ipapo. Vamwe vakakuvara ava ndivo vanhu vaiwanda mvura here kana kuti ndevamwe vanotengesawo pasi pebuilding iyoyo uye vanhu vakangokuvara chete here? Vanhu vakakuvara ipapo vamwe vacho ndo vaitengesa, vamwe vacho havatengesi, vanhu vakanga vakangowandawo mvura. Mushure mekunge wachiwanda mvura ndipo wakaedza kuda kuti watize wakatemwa nezvidhina, vamwe vane dzimwe nzvimbo dzakakuwarawo, handina kudzwa kuti kwakuwara papi. Asi ndakazonzwa mushure macho kuti kune mumwe atozotsikirwa nebuilding iyoyo achibva asvika pakushayika. Makanzwa imi mato kuchipatara? Ndakazonzwa ndaa kuchipatara, ndiri papapo handina kunzwa kuti pana ashayika. Ndakazonzwa ndaa kuchipatara kuti kune mumwe akatozofa panzvimbo iyoyo. Building iyi tinoziva kuti kazhinji kacho kana paitika chinhu panozoitwa ongororo dzakasiyana siyana. Vanhu pakaongororwa building iyi tinoziva kuti dzimwe nguva unonzwa uchinzi aiwa building iyi inonzi yakanga isina kusimba kana kuti vakanga vanzi itaiwo zvimwe zvinhu. Pane here zvamakambonzwawo zvakanga zvataurwa pamaererano nebuilding iyi? Ini mushure macho ndichiri kutengesa ipapo building isati yadonha handina kumbonzwa kana mumwe munhu akambotaura kuti building yanzi yamiswa kana kuti yarambidzwa kuti isashandire vanhu. Handina chandakambonzwa mushure imomo. Ko mushure mekunge yadonha pane zvamakazombonzwawo here? Mushure mekunge yadonha ipapo handina kunzwa kuti building iyoyi yakambokondemwa. Asi kuti takazobva ipapo tazoti gare gare ndatobuda kuchipatara taakufambira nyaya yangu yekukuwara. Mutemo wazochiti nyaya iyi ndaichiende kukoti, kucriminal court, ndo pakazotaurwa neCity of Harare wanowe chief architect Tobias Chombe wakataura wachiti building yange yakondemwa. Muridzi webuilding makabatsirika here? Akakubatsira here? Kana kuti makambonzwawo here kuti uyu akanga ashayika akabatsirwa here nevaridzi vebuilding kana kuti nevanhu vari kufanira kunge vachiona nezvebuilding iyoyo? Building iyi payakandikanganisa inini munhu ndakazobatsirwa nemuridzi yakatina caretaker ndiye wakauya wandakataura naye akandibatsira nemari inokwana $700 anova caretaker webuilding iyoyo. Asi muridzi webuilding wacho ina handimuzive. Pana uyu akazoshayika musikana akashayika ainzi Yolanda Wodzi. Baba wake iwo ndo wakazotaura mukoti, kucriminal court, wachitaura kuti wakazobatsirwa nemuridzi webuilding nemari inokwana $17,000. Imimi kukuvara kwamaita muri kutaura kuti mari yamakangobatsirwa nayo $700 ndo yandakakwanisa kutambidzwa maoko nacaretaker webuilding iyoyo asiri muridzi webuilding. Ichinzi ndeye yekuti murapwe here kana kuti kukuvara kwamaita kuvari kuti zvatovharana zvakadaro? Wakangonditi tiri kukubatsira mukukurapisa ndiye medication. Yakakwana here kukubatsira uye makarapwa sei? Mati gumbo rakatyoka, pane zvarakaiswa here uye mataura nyaya yekuti mati makakwara futi pamwe pai? Gumbo rangu rakatyoka rikaibva raiswa simbi kuchipatara cheParanyatwa Hospital. Ndibva ndatsemuka zvemusoro uchibva wandosonga mastitch. Mari iyoyo yakakwana here kubatsira zvese zvaidiwa zviro pekuti muiswe simbi nekugadziriswa zvese? Mari iyoyo haina kukwana. Zvakare kune mahospital bills ariko asati abhadharwa. Makamboenda here kuna caretaker uyoyo kuti honai makandibatsira apapa asi kunyangwe pakutorapwa mari haina kukwana uye akati kudii? Ndakawataurira kuti inini makandibatsira mandipa mari yamandipa iyi mari inokwana $700. Wakantaura kuti iyi ndio yatakwanisa kuti tikupe. Isusu building yedu haina mhosva. Nekuti building yedu isusu yakadonha yakarohwa nemheni. Isusu mheni ndiya Mwari hatina mhosva. Asi ndo zvakazobuda here kuti building yakanga yarohwa nemheni zveshuwa? Zvekuti building yakarohwa nemheni handizvizive.
Makatarisa imimi kuti makapona pekuti umwe munhu kutaura kunoku mwanasikana yanonzi Yolanda haasisipo akatorasikirwa neupenyu, chii chamunoda kutaura? Ndingade kutaura kuti inini ndakarasikirwa neupenyu, ndakarasikirwa neupenyu kuti Mwari inyasha dzaMwari. Mwari wakanditendera kuti ndirange ndichirarama asi ndine urombo nekuda kweuyo wakarasikirwa neupenyu. Ndakuchikumbirawo kuti dai ndakwanisa kuwana anogona kundibatsirawo inini ndasara. Mwari wanditendera kuti ndirambe ndichirarama, wandipa mumwe mukana zvakare kuti ndirambe ndichirarama, kuti ndigone kuwana vanhu vanokwanisa kundibatsirawo muupenyu wakaita semaloya nemamwe maorganization anokwanisa kundibatsirawo nekuda kweurema hwandaanawo. Imi mataura kuti yakaenda kucriminal court. Yakapinda mucriminal court rini? Zvakazoperera criminal court kwamaienda uku, uye mimi makaedza kutsvaga rubatsiro pamaienda kucriminal court uku? Nyaya yangu yakapinda mucriminal court kana ndisakanganisi musi wa2 February ndo payakapuwa judgment. Yakataurwa kunzi muridzi webuilding haana mhosva. Ichibva yataurwa zvakare kunzi nyaya iri muripoti iri kutaridza kuti City of Harare yakakundikana kuprovide evidence yecertificate of occupation mucriminal court. Saka ibva yanzi nyaya iri mumaoko iri kuCity of Harare ndo vane nyaya, muridzi webuilding haana mhosva. Zvichireva kuti court iri kutaura kuti imimi hamukwanisi kuwana any compensation from muridzi webuilding. Court yakataura kuti kana maakuda compensation munenge maakuenda kucivil court. Isusu kunoku icriminal court yasiyana necivil court. Zvichireva kuti imimi zvirubatsiro rwamuri kutsvaka ndirekuti kana pane vanhu vanoziva mutemo kana magweta vakubatsirei pamuchienda kucivil court kuti mukwanise kuwanawo compensation. Hongu ndiri kukumbirawo kana kuine magweta akateerera nyaya yangu agone kundibatsirawo ndigone kuenda kucivil court ndikwanise kubatsirwa nyaya yangu ndikwanise kuwana compensation. Saka vekucriminal court vakati munhu wamunenge muchienda kunomangarira kucivil court muridzi webuilding here kana kuti City of Harare? Wakati unogona kutora nzira yeuri kuda kana kutora wese uchienda nawo kukoti. Wakati enda kucivil court uchienda kunomangarira City of Harare kana nemuridzi webuilding, nekuti isusu tiri criminal court civil court takasiyana. Zvichireva kuti iye zvinezvi imi hamusati matanga kutora matanho aya, muri kuedza kutsvaga rubatsiro rwekuti mukwanise kuenda kucivil court kwacho kunomangara? Hongu pari zvinezvi ndiri kutsvaga gweta rinokwanisa kundibatsirawo kuti tiende kucivil court ndigone kubatsirwa negweta rinenge rakwanisa kundinzwirawo tsitsi. Upenyu hwenyu hwakachinja sei kubva kukuvara kwamakaita imimi? Makagara mwedzi mingani muchipatara? Makagara nguva yakareba zvakadii musati matanga kushandira futi mhuri yenyu? Inini ndakagara kwe2 weeks and a half. Ndakapinda musi wa6 April 2024 ndikabuda musi wa19 April 2024. Saka iko zvinezvi upenyu hwangu hwachinja nekuti ndine mabasa akawanda andaiita. Iko zvinezvi ndiri kutengesa. Ndikanzwa kunzi kune kambani iriko yendinokwanisa kunoshanda, handichakwanisi kushandira mhuri yangu, handichakwanisi kuenda kubasa ikoko. Saka iko zvinezvi ndine dambudziko rekuti gumbo rangu rinomborwadza, rinombozvimba, rine simbi zvakawanda pamusoro pegumbo irori. Bene pain ndombomuka usiku, pain ichinge yasimuka yakwira ndombomwa matablets. Saka iko zvinezvi handichakwanisi kuita mabasa akawanda, chero rinonzi basa zvaro handichakwanisi kurishanda nekuda kwegumbo rangu irori rakatyoka. Mataura nyaya yababa vemusikana akaraswa neupenyu kuti vakapiwa mari yavakapiwa sitotomboenda vakaendawo kukoti here ikoko, kana kuti muridzi webuilding akangoti ndo zvaitika kumwana wenyu ndakukupaiwo mari vasina mbobvira vaenda kumatare edzimhosva? Baba vane mwana usikana akashaika vakapiwa mari nemuridzi webuilding wasati waenda kukoti, wakafonirana vachibva vasangana panzvimbo yekubelvedhi yakumba kwavo, kumba kwemuridzi webuilding. Ndo handizivi nzvimbo yacho yakasangana, ndopa vakandotaurana kubva vapiwa mari yekunzi tine urombo nezvakaitika, ndobva vapiwa mari yacho.
Imimi mva mazongo 700 yamataura kuti yakauya yakaya muri kuchipatara here kana kuti munhu akazokutsvagai? 700 iyi haina kuya ndiri kuchipatara. Inini ndini ndakakwanisa kufonera caretaker, ndike ndine phone number dzake, ndikakwanisa kumufonera wachibva wandipa mubuilding yawo isati mushure mokunge yadonha isati yazovakwa zvakare zvayari. Saka building iye zvinezvi yakavakwa? Iko zvinezvi building iyi yakavakwa yakatengeserwa mumwe munhu, haisisiri mumaoko memunhu aiishandisa kare, yakatengeserwa mumwe munhu. Saka munhu akatengeserwa iye ndiye akaivaka. Iye zvinezvi mimi muchiri kuita here basa rekutengesa rero ratinoti vending? Hongu iko zvinezvi ndichiri kutengesa, ndichiita vending, ndichiri kunzvimbo yakapesana nenzvimbo yandaishandira. Makatarisana nenzvimbo yamaimboshandira imimi inova yakadonha mukakuvara, zvinokutorai sei muchiona kuti ndakapotsa ndarasikirwa neupenyu panzvimbo iyi? Uye pamuri kutengesera pane vharanda futi here? Zvinokubatai sei kuziva kuti upenyu hwenyu hunenge huri panjodzi? Ichokwadi zvinhu zvinondibata kuti ndiri kuona panhu pandakapotsa ndafa ndakakuwara, asi nekuda kwekuti handisati ndatsvaga pamwe ende handina imwe nzvimbo yandiri kufunga iko zvinezvi kuti ndogona kunoshandira. Ndiri kungoti sezvo ndatsvaga imwe nzvimbo isina mumwe munhu ari kushandirapo, ichega ndifanira kundoshandira mhuri yangu ipo papa kusvikira Mwari azondipa imwe nzvimbo yekuti ndinoshandira. Saka muri kungoshanda muri futi pasi pemabuildings yayo? Pane veranda here pamuri kushandira kuti makatotsvaga pasina veranda? Iko zvinezvi pandiri kushandira pane veranda. Hamutyi here? Nekuti mambondiudza kuti hamuna kana saini yairatidza kuti building ichadonha, uye mazombotora nyaya yekuti pakarova mheni. Iyo mheni yacho yakarova here zveshuwa? Makainzwa here mheni yakarova? Inini mheni handina kuinzwa yakarova. Ndakazongoedza kutoda kutotiza mushure mekunge ndakunzwa building yakuridza sound yekuda kutodonha pasi. Sound iyo yakanzwika kuti pane chiri kuitika panapa? Yakutodzika pasi ndo pandakatondwa sound. Kuti ko chii chakuitika mudenga ndichitarisa ndichiona kuti pane zvakuitikapo, kwete mushure mekunge pane zvimwe zvaitika mudenga. Yakutodonha ndo pandakanzwa ko chii chakuuya kwandiri, ndo kutozoona kuti pane chinhu chakutouya pagumbo pangu. Saka madonherwa nebhimu zvine zvidhina? Zvinhu zvakawanda, bhimu lindewo zvakawanda zvakandidonhera ipapapo zvendisasakwanisi kudonongodza nemazita. Chii chamuda kutaura kune vanhu? Mataura imimi kuti makafa mazotorwa neambulenzi, probably vanhu vakakufukunurai kubva pazvinhu zvakudonherai, vanhu vekuziva here kuti vanhuwo vakangouya kuzokubatsirai? Wonge wakasangana wamwe vanhu wasiri wekuziva nevanhu vekuziva wakandibatsira panzvimbo iyoyo vachindibvisa kuti upenyu hwangu husaparara ndigone kuenda panzvimbo iri nani ndogona kuzotorwa neambulenzi. Chii chamuda kutaura kune vanhu ivavo vakakubatsirai? Ndinoda kuvatina ndichiti rudo rwamakaisa kwandiri, makaita basa, makakwanisa kundibatsira, musaperere kwandiri, endai kumberi kune vamwe. Toda kukutendai mukoma Cornelius nekuuya nhasi uno pachirongwa kuzotaurawo stori yenyu. Tinoziva isusu kuti zvinonzi zvikomo zvivakidzani zvinokumbidzana mhute. Panenge tichiti isusu hatizivi kuti tingafambe sei, kunemi mune ruzivo. Chikumbiro chaiswa namukoma Cornelius kuti kune avo vanoziva zvemutemo vanokwanisa kuvabatsira kuti vakwanisewo kuenda kucivil court, kuti zvichida vanokwanisa kuwanawo rubatsiro mushure mekunge vawirwa nebuilding apo vaiedzawo kuwana cheuviri vachiita vending. Tinozivawo zvakare kuti imimi kwamuri ikoko mune nyaya dzamakararama, nyaya dzamuri kurarama, uyai tikurukure. Munokwanisa kutibata panhamba dziri pasi pachivhitivhiti kuti muuyewo kuzosheya nyaya dzamuinadzo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei muzvirongwa zvakasiyana-siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV. Uye musakanganwe kuita subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai.